Vachimba vamatimba mundi ground tables. Dimphathela ama-tables. Kuitira kuti kana baba vapano ubaba nxa selapha we will be able to guide quickly. siza yenelisa ukuthi sigadane kahle Tables nema provinces are. ama-tables nama-provinces awo. Changamire muponesi abenishe wakambozizwa aina ezirwato zakote kwakwaniswa kupona changamire So you Maganaga Jesu Maganaga Marie Yabo Tere uzwe changamire Dimise changamire Seraphim, they say holy. Zino kuku. Unoteurira. Diwe zako unotireverera. Okuti pamusha wako muse. Hallelujah. Pizza sitarake no kuti wakanaka mukudze masikatano iye changamire wakaenda pamuchinjikwa nokuda kwedu ropa rake rakaparadzirwa kutenga iwe neni wakatitenga nemutengo unokosha zita rake ngarikudzwe ngariremekedzwe nokuti mwari
we bless your name. Thank Thank you, you. Father.